waitika kuti ndaikamuka mangwanani musi weSunday. Zvinonyatsotimirira zvakanaka, tine rufu mumusha. Takumbobuda pachiri kuitwa urongwa hwakasiyana siyana kuti mufi oitwa sei, asi tarisiro ndeyekuti tikutarisira kuti muzukuru wedu anofanira kunochengetwa kuZimbabwe, kuGuruve. Saka sofa ndo program yatakatarisana nayo. Toda kutenda nezuro pamba takasvika pakaita kuzara vanhu mavhuri marara. Tichasvikako hedu, asi zvazvadai takumbobudawo kati tichimboendawo kuvarungu kumbonotaurawo ndo mamiriro azvakaita, tichiona kuti zvakamira sei. Toona kuti pakufamba kwacho panoda kufambwa kuti vanofamba vari kufamba vakamira sei. Mapurogiramu aina chizoziva veukama. Handina kuziva kuti rufu rwaJosia vanhu vanozara kudaro. Imiwe chokwadi, kana munhu uchiita zvakanaka mabasa ako anokutevera. Zvinhu zvinosuvisa hazvo, asi tinoti varume, anokudza ndiye akabveko. Kana usatambosangana nedambudziko mukati meupenyu hwako, patinotaura nyarara, nekuti anokudza ndiye akabveko. Zvisinei, hatingarasi mbereko nekufirwa guys. Unzi munhu wese anenge ane tarisiro yekuti mumwe wakewo ararama aenderere mberi, asi Mwari ndo vane nguva nemisi. Kurarama tiri kurarama zvedu panyika, asi chikuru, halo baba, takumbobuda zvedu 2 minutes guys, zangu musara henyu bo. Zvinhu zvakamira sese. Thank you so much, we love you guys, we are with you. My John, bye bye. Ndibaibisoka sweetheart. Chiva moresa, bye bye. Mukuronge paprogram kunhawo my John. Hatisati tane feedback program yakamira sei, asi vanhu veukama wakangana tiripo. Alright, saka regai timbobuda hedu timboona. Bye bye mwanangu, bye bye Nati. Uda ndikuigira ndakuya machips ndokuigira baby. John bye bye. Ndibaibizo kone ziri kurara musina kusuka maplace nda, but munofanira kusuka ndizvo. Thank you guys, isusu we are going, we will meet. Mwari afambe nesu. Odi bye bye my dearest daughter. This is the situation here on Sunday guys. This is on a Sunday. The gate is locked. Mama. Unoona mari ndikone mari kuenda kubasa, tokuenda tiri tu. But musare bwandi. Nice one. Bona machina. Mwana musina bag. Wamukase. Alright mwanangu.